Kwaitika tragedy kwana Lulu Bamnini vake vashaika mushure mekunzwa shoko rekuti mukoma wavo washaikawo ndi Sarai ukuwanze maiguru vangova bata musikana chanzu zvakanaka. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. So guys, Nyamuzihwa kubva zvavashaika pane ma speculations akasiyana siyana, vamwe vachiti mukomana ane ruoko pakuitika kwechiitiko ichi, asi pazobuda dzimwe news zvakare kuti Bamnini vari kurufu ikoko havana kuzokwanisa kuita zviri nani, vabva vangotangawo kurwara ndokubva vangoshaika. So guys, mainini wicknel Chivhayo vashaikirwa navaviri, iko zvino vakabatira ura mumaoko nekuti maiguru vanogona kuvawo navo vatova pa critical stage. So vachingobva ikoko vari kuenda kuwedza kunovigawo Bamnini avo vashaika. Tisavakanganwe pamunamato yedu kuti chero dziri mbinga, chero vari mabillionaire, asi panguva ino vari kurwadzwa zvikuru. Titende for watching, and please don't forget to like, comment and subscribe.